Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe takwigirai nyari kupisa nyaya netsa nyaya ya Bona Mugabe. Bona Mugabe uyo akarambana na Simba Chikore. Funga vira vakadivorsa. Mushure makunge Simba Chikore akapiwa mhosva yekunzi anga ava kuchita Bona Mugabe ari kunzi akabatirwa chihure nguva yakati one day Bona achishingirira asi akazosvika pakukundikana akawanikwa achienda their marriage. Tingazive kuti their divorce yati yafinalizwa here, but mazuva apfuura, mwedzi yapfuura vaifambira nyaya yedivorce iyi. Funga takaona vachiendesana kumakotsi uku kwazobuda maproperties aida kusheyiwa inova nyaya yakamboti netsei makore apfuurayo. So now pane nyaya yanetsa Bona Mugabe kunzi ava kudanana nani. Pane mafunga ari kutenderera mastreets social media. Pane varume vakawanda vari kunzi vari kudanana naBona Mugabe. There is an issue yakabuditswa naTatelicious achitaura iye achita akaapproachwa nemwana vaMataranyika, the founder and owner weNyaradzo. Anzi akaapproachwa akaudzwa nemukadzi wemwana uyu anonzi Nigel Mataranyika achinzi Bona ave kudanana nemurume wake. Ndofunga uyo mukadzi waNigel Mataranyika wamuri kuona rapo anzi akaenda kuinbox kwa Tatelicious achichema achiti ayo Bona ava kudanana nemurume wake, anzi anoda kuparadza nyumba yake Mure Zimbabwe. Nyaya yakapindirwa naTatelicious achibudisa an audio yatira kunzwisai achitaura pamusoro penyaya iyi. Mavhiki 11 anzi aripo. Vaviri ava Nigel nemukadzi wake anzi vane vana 3. So anzi Bona ava kuuraya musha wemunhu Mure Zimbabwe. Tatelicious akasvika pakutozoblema vaMataranyika zvichinzi aiwa ndo vari kufurira mwana Mure Zimbabwe kuti vanonga vachidanana naBona Mugabe. VaMataranyika vakanongedzerawo zvakare munyaya iyi zvichinzi kuriloketa kwavakaita kunogara kuUK vakanogara nehure hanzi vakasiya mukadzi wavo kuno kuZimbabwe vachinogara kuUK nehure. Tingaziva kuti nyaya yechokwadi here kana kuti there is an audio yatakuigira yabuditswa naTatelicious yatoda kuti mungonzwa muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hanzi Bona ava kudanana naNigel Mataranyika, mwana wemuridzi weNyaradzo, mwana wavaMataranyika veNyaradzo Mure Zimbabwe. So tinoda kunzwisai audio iyi yaTatelicious achitaura pamusoro penyaya iyi. Muhamadzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Bona, I have a boner. Bona Mugabe wambona muoffice mangu about you girl. Handina kunoyera unoziya ndiri womwenyika ndobata kwese. Muroro wekwaMataranyika anonzi Nicole akauya nezuro. This is the Nicole. Achitaura nyaya yake amva complain akati Queen murume wangu ari kudanana naBona. Bona andishaisa mufaro. Queen hatisati divorce. Why is Bona doing that to me? Yakati ndipo kaV1 akabudisa zvese everything. Ndiyo futi naNigel mwana waMataranyika muridzi weNyaradzo vaMataranyika vaFilipi. Ndo vane mwana uja anonzi Nigel. Vanogara kuBorodale iwe mukapo iyoyo kuPrestwood Lane. Ndo kwavanogara, I still remember Prestwood Lane. Ndo vane vana 3. I think this is Sovereign na Saints, but vane vana 3. That's the family. Ndiye Nicole futi nemwana waMataranyika Nigel. So before ndaenda kwauri Bona, let me start na Mataranyika. This is all you. Chihure chiri kuitwa naNigel anokopera imi. Baba unohura mahurira anoita ye murume wamunoona uyu aFilipi zvinoti makariloketa kuUK. Mariloketa kuUK mamatanga kugara nehure. VaMataranyika vari kuZimbabwe ndokutozofonirwa VaMataranyika kuti hakusina kumira musha. Murume akugara nehure. Ani muri kuona zvino maeffects azvakupa. Nigel wakunzi akudisrespecta muroora pamusaka penyu matezva. Pasina nyadzi kuhura murume mukurona vana vakuhura. Then Bona please Bona
I know you are divorced na Simba makasiyana waugara Mount Pleasant kwako ni vanhu vako 3 but no drama. Danana ni vanhu vasina not you Bona unombobvira umboita mafracas. So we are saying, hey, please, we know you might be wanting your own holiness and blah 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 pana asingadi kukwirwa here, but not izvi. Varume vasati vadivorce iwe hauna drama because wakadivorce, but ava varume vanava no. Stop it Bona, stop it. Tofunga mangozvinzwira mega zvataurwa reZimbabwe naTatalicious achitaura iye achiti Bona avakudanana nemurume wemunhu mwana wamataranyika. Aiwa, zvinomira mushe vane mari vanotamba vega. Ndofunga tangozvionerapo tingazoti nyaya yechokwadi here kana kuti so far Bona asati apa comment on this issue mureZimbabwe. Pane nyaya yakaridzwa zvakare akasike kutanga Bona achiakiuzwa nenyaya yekudanana nevarume vavanhu, but pane anonzi Munashe Chitapa mureZimbabwe wamuri kuona ari apo waakapia naye kuMiss Universe Zimbabwe. Pane mahunga akatenderera zvichinzi aiwa uyu iboyfriend yaBona, hanzi he is the new boyfriend waBona. Tingazoti nyaya chokwadi here kana kuti, but ndofunga takaona the likes of ana Dr. Clarence vachibuda vachitaura ivo vachiti this person is a high profile person. Zvichinzi there is even an invitation yaka-invitwa this Chitapa na First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa kudina reZimbabwe yakaitwa kuState House. Hanzi anotobatika even kuState House, anowanika ane access ekupinda muState House. This guy ari kunzi zvakare anodanana naBona. Ndofunga takaona leaked invitation yakaburitswa neGambakwe vachitaura ivo vachiti the First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa requests the pleasure of the company of Mr. Chitapa M. Topnotch to a dinner in honor of the First Lady of the Republic of Botswana, Madam Jane Neo Masisi, at State House on the 20th of February 2024. Since this Chitapa is a high-profile person and an access to State House, since that's how he met Bona. Since vari kudanana zvakare tisingazive kuti which is which. Ndofunga Bona Mugabe akarambana na Simba Chikore mushure mekunge Bona accuses Simba of cheating on mureZimbabwe. Pane marumazi akaburwa zvakare zvichinzi the marriage yaBona neyaSimba hanzi yanga yayechi2 kuna Simba Chikore. Hanzi Bona anga atova mukadzi wechi2 kuna Simba Chikore. Zvichinzi Simba Chikore ane imwe marriage yakamboita before Bona ne-United States based woman mureZimbabwe. Tisingazive kuti munyana sei zvakatosvika pakuti Simba akabhanwa kuenda kuState House kuBlue Roof na Grace Mugabe, and Simba achatode kuonekwa ikoko. Tisingazive kuti munoona sei nyaya yetudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti chii chavakuitika kuna Bona. Bona hanzi ana maskandal, but atotanga maskandal acho chii chavakuitika. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.